Kune mukomana ane makore 19 wekuBindura aponda amai vake ndokunwa ropa ravo veruzhinji vakatarisa. Iyewo azvibaya-baya nebanga ndokuzonofa ava muusungwa. Anonzi anga aine simba rekuti pashaya vanhu vakwanisa kumudzivisa. Ngatinzwei kune vaona zvichiitika. Mweya watomupfeka because nyango mapurisa chaivo aitotaura kuti hatisati taona zvakadai because the moment yaakavauraya aicheka nyama dzimwe achidya. Saka paakavatema neweponi yaaishandisa akavatema musoro. Saka ndikufunga kuti nokuda pakutemwa musoro vane tsinga yakaita sei akabva svika ndobva avararira ndobva atanga kunwa ropa reri. Achinwa kudaro vanhu vese vakabva vatya vakakanuka. Mapurisa akati madha, zvinhu zvandiri kuona izvi imi nasana ndambozviona. Mwana uyu haite here zvemadrugs? Ndikati nini ipapo ndinomupupurira ndinomira naye. Mwana uyu anwe doro apute fodya aite sei. Dai kukunzi anonwa doro taitaura kuti pamwe imbanje kana kuti mutoriro, but hakuna mwana uyu kwaaienda. Pana amai vake ndopanga aiva ari, pana baba vake ndopaanenge ari. Nesuwo zviri kutotinetsawo kuti mweya wacho mweya hwai wabata mumusha umu, nokuti kana nezvi tiri kutotya kuti baba ava vachararama sei, upenyu hwavo huchazovei. Saka chakazoitika kuti vakwanise kumubata, mapurisa akwanise kupinda umu, kwakatozofonerwa mukuru wemapurisa akauya nepfuti ndokupfuuri kuridzira mudenga kuti vakwanise kuita sei kumubata. Asi amai vanga vatofa kudhara. Muromo wavo vakapedzisira kutaura inini madzimai ava ndiripo, vakangonditi ndichitaura inini ndichiti saka reji wazvipira here. Amai vakangotaura kuti amai ana ndaenda, hausisina wekutamba naye. Handina kukwanisa kuchema, handina chandakakwanisa kudayira nekuti ndakabva ndaomerwa. Ndobva ndabuda bva ndamira pagedhi, ndobva ndabvunza mupurisa ndikati maona sei? Mupurisa akangonditi ndosaini yaakakwanisa kuita sei kundipa. Chiremba achizouya ndichitaura naye apa, chiremba ndikati zviri sei? Chiremba akatadza kutsanangura, anga kuda kutochema. Ndobva ndangosuduka mubva ndamira kusaidhi. Saka pakazouya achitakurwa achienda, handina kuzoziva kuti chii chimwe chinhu chakaitika. Makusena naye ndopa ndikutonzonzi mukomana uyu aita sei ashaya. Mukomana uyu akazozvicheka mushure mungauraya amai vake, abva azvicheka nebanga, ndobva apinza banga iri neapa richibuda neuku. Saka ndiri kuona kuti semunhu anga asingasvikiki, anga asingabatiki, akashaya anomubatsira nekuti zvanga ari zvachona zvazvamupfeka zvachona zvasingatodi munhu. Saka vanhu vaitya kusvika padhuze naye, akaona kunge akanyanya kubhulidha zvakanyanyisa. Asi chiri kunetsa ndechekuti zvoni iye anga akutaura mweya wekuti zvoni inini ndatakawanda panoti Brighton kuti Musa. Saka vamwe vadya musoro, vamwe vakadya matumbu, inini ndanwa ropa. Asi uyu mutorwa wandadya uyu ndakuda wedzinza nemukore. Saka mapurisa vakazokwanisa kumubaya jekiseni rekumbomisawo ropa chichiwa tevhu, vachizamawo kumubatsira nekumusunga kuti vakwanise kumutakura. Saka kumutakura kwavakaita vakamutakura vachiti ari kunorapwa kuchipatara, akabva kuchipatara kuzoenda novharirwa. Saka vazongoona afa akadonha. Ndana sekuru wangu, saka ndaenda pamba ndada kugadzira sitovu musoro. Ndisvika pamba saka sekuru ndikaona kubata ati muzukuru uzogadzira sitovu yangu kumba. Nguva dzinodzi pandikasvika pamusha, pandikasvika mukomana mukomana anga akaakira, akapfekera nomweya wetsvina chaiwo chaiwo. Timona ndikati ambuya, uko mukomana chii? Kanzi ari kurwara. Akati pati pane mamarwariro ekuti munhu kuchipatara iwo ano wakaenda kuchipatara, mapirisi ndinawo. Mbuya zvimwe zvinhu zvinoda Mwari mukati. Akati Auraya, sekuru wako kana auya ndichakutaura kuti ndimboenda ndimboshandira. Anambopedza maminitsi, ndikaenda panext door ndikati mama hapana mena zvakanaka. Ndasvika pamusha uyu ndataura namweya ndikasvika ndikazoenda kumba kwangu. Ndakasvika ndikati ndangopedza 10 minutes ikokwiyo. Mukomana uyu akuchema mukuwasha nomudzimai wake uyu vagara kutiriko. Saka wakauya achimhanya achifamba pangu apa, haiwa
ati kana dzime yangu kwakanaka ere ndikuona jeti ari kumhanya uku nemukadzi ndikati aiyo kumba kuenda kusiya kusina kumira zvakanaka. Changopedza kudaro ndichibvunza kunzanza aiwa mwana uyo aponda amai akatofa vanobva kuti mama sochitokanzirana nawo ndomamira akati asisi nyaya pamusoro. Imi munga muri kuchii chayanzoitika? Chakaitika pambapa vanhu vanga vari 2 ndikavasiya vari 2 amai namwana ndikavhara gedha gedha namusiyana tiya ndandokuchekera ndipo ndikavasiya so 10 minutes ameuti mainingi chikafu changa changowabika masipageti nemachanzi achitodya chikafu chake kuda madomasi akati madomasi ndakatotenga ari munhu paatobika ndiye akatobika chikafu ndizvozvo akatodya but tiri kundinetsa chikafu chacho chirimo handiti kana uchidya chikafu unotsenga changobuda chakadaro achina kutsengwa chaakarutsa kuchita ndizvozvo inini ndikaenda naye ndikaenda kuchipatara akarutsa chikafu chakadaro zvezve achina kutsengera achina kutsengwa ndozvikutinetsa kuti pamapurisa bopa wakabva wamuisa cheni pamutsvagira cheni pamuisa pasewo yake ari 1 azoshaya nguva vakutaura nzashaya kuma10 inini ndiri kuona kunge chazopa kuti nyaya idambudziko yeropa ropa rakabuda rakawanda because muteleti mwamakazara ropa yaita kunge mvura kozoti panze paitoita nepaurayiwa mombe kozoti zvazvakuti rake neraamai because pasi pemba parimwe richitoripo 2 mapines kana 3 mapines epamunhu ropa ringe ratenda rakawanda ropa rakabuda apa rakawandisa because akabuda zvekuma 3 mapines saka papasina miramusha tazongoenda naye zvedu ukao but ropa rakarabuda because pane time yakatoita zvezvo yani munoziva zvinoita munhu kana nguva yakwana yekuti vachidya munhu situation yanga ave tsanangurire mama anga aita sei anga atochinja zvaari iye miri ifesi yake ingatochinja kutorakidza kuti haasisiri iye mwana weye watinogara naye muchokwadi muunit because the moment iri kutotaurwa nasekuru ava kuti vakauya inini ndakatotaurwa nemukosha wachona ndikatoti imimi makatadza dai the moment yamakabuda muchienda uku dai makasiya matudzo weisusu maneighbors kuti titarisirewo chi pamba apa zvina kumira mushe anemukwe because inini the moment waya ndakasunga ndichida kunonobatsira ndakadzoka ndoita munhu womukadzi zvakandiremera ndiri ndega zvekuti dai pakawanikwawo varume 5-6 maybe pamwe paikwanisa kuita sei kubatsira pamwe madha ava dai vakakasika kuatenda anana chiremba vaigona kuita sei kurarama because time inini yandakasvika madzimai aya vanga vachiri kufema saka chakazoitika kuti vazofa akazovapedzisa nei nebanga ndobanga raakashandisa kuita sei kuzvicheka iyi akazovabaya-baya akabaya apa azo musoro ngakarohwa nesimbi nyama yaidya yaicheka pai aicheka iyi ichi akacheka ati imwe yacho nyama achisampoto hatizivi kuti aida kuita zvekuita sei imwe wacho wanga wamugara because the time inini yavakadedzera vachiti amai ana ndaakufa mandiregerera akatanga kuvarovera muinhouse musipeya yemukati achizobuda navo achiuya navo padhaini achizobva navo padhaini achibuda navo panze kuti avo yakaramba nofunga vakangoita kuti ndionekwe nevanhu kuti ndo mafira andaita sei vakabva vadonhera apa ndokuzondidedza kwavakandiita ndichizosvika inini ipapo madzimai havana kukwanisa kuti vavhure maziso vakwanise kutaura neni kumeso kwavo kwatozvimba kwafushirika ndichitarisa musoro kondisheni yanga vainayo zvinhu zvazvisina kumira mushe iye ndakataura naye ndichimubvunza sekuri reji chii chamanyanyotadzirwa naamai kuti musvike pasiteji yekuita sei yekurova amai kudai haana kukwanisa kundidaira akaramba akaita sei takatarisana semamiriro atakaita kudai saka inini ndakaramboona akaita sei ndakamutarisa ndega ndakazokasika kushandisa pfungwa bhozi ndaida kuzama kubatsira amai ava kuti vadai ndivabatsire blood ndisunge vasaramba vachibudisa chiropa but ndakaona kuti newiponi haina yegana kuita sei kundiataka ndakabva ndadzika ndichimhanya ndobva ndadedzera baba vanogara pavachiuya kunoko ndakanodedza vanonzi amujati ndichivasiya vachiti horaiti ndiri kuuya ndobva ndamanya nodedza mapurisa pabloko ndokuzouya kuzotikwanisa patakatosvika angatovabaya ambulenzi yakazoyangwa ainamata checha chipostori tragedy paita nezuva angatobva kugona kunamata abva kunamata vaipamba vagara mumaka vabika chikafu vatocha chikafu ari vese saka handizozvakaita sudden happen nguva idzi
zvimati 211 bhozi ndikabva kuno this time so ndikasvika pamusha kuti ingave satanism kana kuonawo kwenyemeni satanism azvine zvekumusha izvidzinzo bhozi kwanakana mwana wacho panga zvakamubata nezoro ma10 musikana muhombo wayo zvaita zvabva kumusha musikana akatomboenda mutransport zvemakuseni nezuro iye zvaita kune mukomana ayo zvatoita kune mukomana kuti no ndaura yangu yekutanga nyama panula imwe manero achanga chatouraya kumateni chaisusu patakando mateni cheda kumaprofita uko asati munhu angatofa kudhara chabva chaya kuno kumanje pachio mwana musikana chitika papo tinacho saka hundi yacho yakati simbe